Boy. What is that? It's going to. This one is going to cut you. Bring it here. Bring it here. Bring it. Bring it. Bring it. Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hey guys. Give me. Give me. Bring it. Give it to me. I'll bring off. Hi guys. I'll bring you. Guys, weather nasikwabda ushizuva zvino weather iri confused ndikagarapo ndo wakutsva ndikagara mvuri futi ndo wakutonogwa kuti chakutoita sei ichatanga ibaiwe hespaida chilala zvakaoma pano pane munhu anoda zvinhu guys pano paita munhu anoda zvinhu pano kwakutonokunosumudza cheya adoya necheya kuti anyazokuona ichigara ipapa sitiya sithe kai kuno kuri kuti matonhora kuri kuita nanhasi kwabuda anze yellow put my dress mataishe hausichari wani ndiyakujarai auda kutora iye okay they are watching you, they are seeing you. Sit here, okay. Dia kuda unataka kuchikuona hivi ndachitoregwa Guy. I know. I'm taking my phone now. How is it eating? Say hello. Hello. Say hoyo. Hello. Hoyo. Hello. Hello. Hazina siyabonga tu. Ndikutse mina ndinopina yakuyabo. Kwaina siyabonga dzimaze ku UK ba wani madziro ayo boyere. Mina ndikudze manje. Panze panenge pakadai. Pinda mukati. Panze anozati dzakabva kwakuti. Bhayo siyabonga zvakakuomera. Anozati dzinenge dzakabva kwakudhara kuno mabhill mastashes aya unogona kuona usati wambuya wako asati wazvarwa iwe kuma 1960 chakadaro but mukati manje dzinenge dzichitorinovetwa each and every time mukati makatonaka zvisingaiti zvetinosheya kuti ndo pashe paya here apa mukati munenge makanaka zveku ende wandisetsa andowana saka mukati dzine dzakatonaka ufunge zvekuti zvandakamboita taenda kuBirmingham ukomva netabamini wangu vamwe vanogara kumaflats emabachelors aya ndobva zvanzi ndobva vati my goodness ndakuonai kuti makapinda matouya ndakuona itoya kumba kwangu izvo so anomaona ndikati alright ndobva ndachiti paipostcode achona mubva vati papostcode vataenda moza takachisvika kunze ndakati kuna maitawa flat ramuda kuti pizza iri haufa ndasi maflats ekuhubred tinonobuda here umu zvikanzi yaiwawo dzikama ndo vakomoti nemasinguze kuno ndikati maitawa zvikanzi ndikani tatisvika padhuze paitaburuka mota tasvika padhuze guys tisvika padhuze panotorine autopindi pamufleti roro rakadaro pashi apa rinenge rakachita zvisingaiti panze apa rakaipa zvisingaiti takasvika kudai panotorine security notifa autopinda nezvesecurity maimwana ndikati pakuita security pazifleti rakadai asi vanotishurira zifleti rakanda mudenga kunonga rine 18 floors guys ndikati asi vanotishurira kutisira security pakadai ndabva ndangonyarara wai ndikati ndozotya kuofenda nekuuk rega ndingozvinyararira andika ndobva vauya vatitora tapinda ndone zvitutopinda ka vakutoti ndokada kwekupesera musoro ndikati maiwe pavakatora zvi ndikati maiwe nhasi zvangu tsapfu dzangu tonosvika rini rakakura guys ndikati maiwe tonosvika kurini naiveduwe ndikaona tatopinda muelevator mufleti guys tatopinda muelevator pasha zvarakaita mukana nemuno pakutenda tatopinda muelevator muya tune elevator bo zvokuti haikona bo totokwira tatona neelevator memwana totosvika ku16th floor kuya memwana vakutovhura toinda mako guys ndakabata muchiuno handikunyeperai ndakazokonfesa ipapo kwanzi muri kuita makuhwa kuuk uko ndazvionawo mumastreet umu vanhu vanorisanisa shamwari satiite zvemakuhwa shamwari kwamazviona kuendai munopiwa information yakakwana ikoko isusu kwai zviri kuitikepi
because chatoziva isusu hatina we don't know anything for now. And atitonzwa newe pano kwai kune nyaya dzedzi kuitika kuuk ndedzei, because as far as I know handina nyaya ndoziva so far. Kana yaveko ndichazoudziwa, ndichanchikudzai, but as it is right now hapana chandiri kuziva. Wazvionei pende watotipawo iwewo information because titoshaya kuti iri kupi. Right, zvadaro papaya guys, tapinda mukati memweya, ndakapinda mukati maimwana kudai ndakabata muchiuno kudai so. Harimona, ndakabata muchiuno kudai so maimwana mukati makanaka. Apa itori 4 bedrooms guys, 4 bedroom flat iroro, kitchen yacho, dining. I was shocked. Ndikati flat iri zviri kufamba sei. I was shocked guys. Hanzi makwana na bubere. Bubu ari ku America ndi ku UK. Hanzi vanhu mukayapanisa zvema. Aiwa vanhu vanotigira zvekumakuwa makambotona masitichiso. Atiti zvemakuwa guys. Ndiye munona makuwa kama maone komosiya. Kana zvazoitika pano ini dzepano ndokudzai ndoga. Musamirire kuwa kuma street. Kana dzaitika pano dzepano apa. Tichakudzai toga. Kana dzaitika dzandoziva tichakudzai so far ini ndasata dziziva. Dziri kuzikamwa neni amene kusvika mune mutare kuno kwachizivi. Hanzi maitirwa na loveness. Kwanya iri kundaiona muchainzwa wenyu. Tozoinzwa kana yauya. So far atisati aiona. Tozoinzwa kana yauya. Tozoinzwa kana yauya. Plus isu panapa we don't address makuwa. Aticho address makuwa. Inde ikoko. Loveness amurutare zvakati mumzi who is loveness. The influencer kupi. I don't even know it. Don't know. Atomzivi. Chatongosenche kuti kunogoita makuwa nani nokuti unongogara kumba kwenyu. Mune munangogara kumba kwawo makuwa chenanga chitwa kupi nguva inani. Sei. Rini. Nasi ndiri ku Liverpool kusera mangwana ndenge. Yanga yakuinda guys. Yanga yakuinda network yanga yakutisa. Kwai vanhu vanoremi. Arega vachitotiudza zveigona ndatingati murima kana handisi kuziva chinhu. Ina handisi kuziva chinhu kandi tori murima guys. Anyway, zvemakuwa acho kana azosvika kwatiri chazokudzai. For now I am not aware of anything handisi kuziva, but ndiri kuti nhasi ndiri kuno kundo kwandiri guys. But pavhiki rino iri vari kuBirmingham, ndinenge ndiri kuBirmingham guys. Ndiri kuenda kuBirmingham kumbonona sisi wangu kuBirmingham ndozodzoka. Saiko zvinezvi ndiri kunoko asi ndiri kuenda kuBirmingham. And vari kutsvaga direction. Aiwa direction havana vanotiwana. Havana vanowana because hapana nyaya yacho iripo yatikuziva Juliet so far. Right. Chiteererai munzwe guys. Teererai munzwe zvandauya kuti ndizokuudzai. Hanzi nesere kunesa kuno kukitori West Network. Ndatofambira kuzokuudzai imwe nyaya ndakuzofambira imira nditokuudzai nyaya ndakuzokuudzai guys. Ndakuzokuudzai kuti munozati zvinoita Mwari soka guys ka. Zvinongoshamisa so. Mwari vanongoshamisa so ndangokuudzai guys. Muza favor dzimwe dzatinongoitigwa mukati mopenyu wedu so naMwari soka dzinongoshamisa so guys. Handidi kukunyeperai so guys. Ndakudza kuti nhasika I woke up to a very good news dzekuti guys kana ndachema kudonza musodzi kuti but Mwari what did I do to deserve all this? Ndakambokuitira ichi chekuti I deserve all this guys. Ndazvibvunza guys. Ndikazvibvunza ndikapfugama ndikanamata ndikati Mwari ndotya nemi. Ndotya nemi. Eni ukaramba chitinyorera nyaya dzekumastiti ndichakubloka nyaya dzekumastiti because kumastiti kwamuri kutaura kuina handiko kumastiti. Handiko kumastiti handiti. And the person you are telling me about ari kutsvaga response yangu for quite a long time now. You should know. Antika, you should know for quite a long time kuti munhu amuri kunza zita rake panoka. She has been poking me left, right and center looking for my response, but I don't give her that attention. And not to say I don't have things to say. Antika, I have a lot of things to say, but andisi munhu wemakuwa and andisi munhu wemashoko. Ani muri kunzwa? Andisi munhu wehondo zvavanoita zvezvia kana kuti munhu wezvinhu zvavanoita. Handina kufumuka. Anditika handina kufumuka. For quite a long time, munhu amuri kutaura for quite a long time she has been poking. Munozviziva vanotambirako ina ntombomuoni because I blocked her. Ndakazvitaura pano kuti I'm going to block her. Nenyaya idzo dzamuri kudzosa futi pano.
so anondionepi ndinotaura naye kupi kwandinogara kwanditaura naye. So because all along up I've been quiet pese apa mumadrama umandimo mumastreet umandimo. Now Melly has been quiet. We have to go and poke her so that she talks, so that she responds, and the content yova yauya kwavari. They are looking for content, guys, because there is content dololo. Hakuna content hapana. Saka content iri kuda kubva kwandiri. The moment I respond, then ubva vatanga content, vowana content kutukirira ka zvavajaira. And I don't know what it is. I don't know, because muna kutaura muna muri kutaura anogara kune imwe nyika. Anditika ini titori kune imwe nyika. Please don't tell me about that person. I don't know her. Let's go ahead. Inde munonzwa ikomosiyana nemodzwa nyaya dzenyu kokomoterera ikokomosiya ikoko. Antika musandivigire nyaya dzepano dzemakuwa, please. Go and tell her iye loveness kuti hanzi neni siyana nezita rangu, siyana neni, siyana. I don't know you. And nyaya dzandotaura ndedzeya isofa ndidziya pachandoziva. Guys, there's nothing that I'm aware of. Truly speaking in front of God, I don't know anything so far. Nyaya dzei dzatisingazivisu. So pane zviri kurwadza. Handiti irichi mbinga, ngavaite urichi mbinga hwavo vasiyane ne-low class, level class dzepasi dzakada sesu. Why would you stoop so low, coming from the high and mighty kumsoro uku kunaona nemari uchidonha kuya pasi kunaona asina kana senti? Hey, kana ndimiwo guys, does it make sense? Unodonha kubva kumusoro kuzodonhera pasi kunaona asina kana senti. Make sense, guys, please. Andisiwe level rako. Siyana neni. Let me stay down here. I'm down here. Let me stay down here. Stay up there. Go and do your own. Kumusoro kuwe level rako. Usiyane nesu tisina kana basa vepano pasi. Nyaya dzizatozizivi, guys. Ndimatongo disturba. Ndakuzokudzai nyaya dzangu dzandakuzokudzai. Imakutondiza zvoti kwai Loveness wazoti zvakazodai, wati kwai uri muroyi, Loveness wazoti kwai ndiri mudii. Iye muroyi anobvira. Titange kudzivhundunyura pano, muroyi anobvira pano. Pane social media yese, guys. Ndiani munhu anorwisanisa vanhu. Social media yese. It's not a secret. Ndiani munhu anorwisanisa vanhu, guys. Taurai chokwadi. Social media yese. Ndiani munhu anorwisanisa vanhu. Ndiani? Nyoka yepa social media, muroyi mukuru yepa social media ndiani? Ndiani, guys? Muroyi mukuru yepa social media ndiani? Kwese vanhu vanorovana, vanovhonderana musoro, vanhu vanokoinana, munhu one. Vana bhubhushe vakasvapa kutiza social media, kuisiya social media ine kuda kwemunhu one. Pese shipokiseni ne-age yake. Age yake anenge achingoti apa apinda abuda kuisa zadai. Isati sataziva magwacha tiri kunzi akaenda timazivi, handitimazivi. Truly speaking, I don't have, handimazivi. Saka anzwa iye kuAmerica andisingazivini. Ngasiyane neni, I don't know her. Handisi munhu wemadrama, handidi zvemadrama. Ngasiyane neni, I do my own dramas here on my page. Not you, she must not talk about my name. She must not address me. Page kwake. And this is joy. You want to chitonga dare. Vauda tozvita majudge pa social media, guys. Mumbozvonawo. Pati vene majudge pa social media ndakuya kuzojeja vanhu, kuzopinda kuchita ma-advocate, kuzoita ma-lawyer, kuzodi. Ina nditwe iyoyo. Unoadressa kupage kwako kumireko ina andibvunzwe. Haundibvunze. Ini kana uchitondida unondivhinga pa ground. Kwete zvokutaurira pa social media munhu kura wava munhu mukuru, wava mukadzi mukuru. Unodzidzisa chii vana? Unodzidzisei vana vaunenge uchidzidzisa uchitanzwa notegwa nevana? Unodzidzisei? Chii chaunovaticha? What type of influence do you have? What type of influence do you have? Stay away from me. I don't know you. I don't wish to know you. I don't even follow you. And there's nothing to follow. There's nothing that I learn from you. Stay away from me. Kuisanisa vanhu vako ikoko unokuisanisa vanhu ikoko ishaya yaunoita siyana nezita rangu. Autombonzwi ndishaya nezvezita rako. It's always unongo chimotaura nezvezita rekuti Melly. Have you ever heard me here ndichia kutanga kutaura nezvezita rako? I've never. Mafara kavandigira nyaya dzacho because ndandisingadzizivi kaina, handisi kudziziva. The reason andisi mastreet andizvione ndakabloka vanhu asina vari toxic, I threw into the bin.
people that doesn't add value into my life, I threw them into the bin. Handina chokuita naye. Kana zvama muchida kamelodi handiti ndizvavauya kuzondudza. Ndizvauya kuzondudza kuti kwai wangu chitauro. Ndozvauya kakuzotaura panapa. Handi zvama muchidziwa. Sina ine kunyadza kungohakira nyaya dzevanhu pese pese. Kune content yakawanda inogona kungoitwa kunze uku. Anditika musere nesta rangu. Zuro unanga chinsana nemwana mudiki anonzi Nosta. Somebody came here akati kwai mabuda futi star yenyu papo. Kwai maima inotaura Nosta. Ndifungo kuti ndotaura Nosta nani? Nosta ndichitaura nani nezva Nosta kupi huo? Ansana ndimuzive, ansana mbosangana naye. Kupi? Takuziva chigame ichi guys, mukaenda kuma live ari kuitwa munzo chinzi ari kutenderera kumukanda kuma page uku. Munzo chinzi kwai takanga tichironga varidiki vachitaura vama upcoming celebrities. Takanga taudzwa zvokutaura, takanga taudzwa kunzi taronga kunzi ndai munotuka ningi, tichatuka ningi kuti zvidai. Saka ndaiswa mukatumu. Ndaiswa mukatumu. Okay baby, okay. Ndaiswa mukati momo kuti ndipindure vawane kutaura. Stop bullying people. Loveness, you are a bully. You are the biggest bully on Facebook. Stop bullying people. Stop bullying people. Stop bullying me. You never bully me. Ina ufoka ndi bula. Andifoka ndi bula. Ini kana une shungu dzako dzekuti une shungu dzako dzaunadzo. Antika background. Background ndo panoperera ma sports. Kwete zvepafoni zvokuhanda behind the camera. Background ndo patopedzera ma sports. Background. Background ndo patopedzera ma sports. Andikutuke. And because andide kufumuka. I respect myself. I respect you and I don't follow up pano. Andikutuke but ndokuza chokwadi. If you want me background then topedza ma sports. Kwete zvokuwanda behind the phone because behind the phone everybody antora zvanoda. You can do my life 24/7. Ugobuda masiriri kubva kuseni kusvika rivire kuzadza dishi nemasiriri. Anditika aumbofoka ndi provoker. You never. You never. Unopinza star rangu pakuti shi. Where does my name fit in? Kupi. Ndokwana papi pamakuwa. Ava vanetana makambonawo guys makambonawo maseku zawe. Have you ever seen me kumaseku zavo? Jana chega Pamela ndoto mblock. So bye bye. To block so what end? Watorova pass. No guys, sometimes it's necessary kutaura because asisirizo guys, it's not correct. It's not correct. I know the address achi. I don't block away kuti kwa Pamela yaunso atoenda. I don't tell achi guys ndadi. Abara nyandrumboziva ina I know nothing. Apanja ndrumboziva ina I don't know anything. Hantombozinya achi kwa ikudi kwa inyayei. I don't know anything. As far as I know kuno guys vananona ngara kumba kwavo. Vananona ngara kumba kwavo. Makuwa anonzwa kune makuwa ariko ndei. Ndechi. Mukadzi mukuru antange pwera asikana. Kuti unge pwere kudaro tapwere tsafu kutooma nekutaura nyaya dzisine newe nyaya dzevanhu. Ndiri muroenda kambodlambuya vako. Pakanzi muroyi ngamira apo iwe neni panomirani. Iwe unoenda to the extent yekupinda mukati kuenda nekumabasa kwevanhu ndoda kudzingisa vanhu mabasa because makona social media muroyi ndiani. Hanzi murudana naGordon yowe. Asima zimbaka. Guys, musadaro ini. Ini guys ndio mngatipate mwenye yaini. Guys. Thank you Esther. Hanzi muri kudiko vanhu vashaya. Kwaichi. Ndakuda kutonzwisisa. Hanzi. Kwaichi. Mira mari. Go and call a dead Maya. Zvakaoma. Kuko mnaenda kuverenga ende piko. Yeah. Guys, I want to get jumping. Content ya nesa shu hanzi makabadara evidence 50 rand. Shuhi. Nai Jesu, nai mwana. Nai
naimi idai kuna evidence mumubvunza kuti ndakagumotsera naye rini imbondaiwo kuna evidence imbondaiwo munobvunza evidence ndakagumotsera naye moti handishuriri naimi ravunesi imi guys moti handishuriri moti dezawo evidence wacho pano kwanzi munonyengera evidence you weekend mudeedzei guys mutegei evidence wacho mutegei hanzi wada kuzati ndikuita nezvei ndichavaudza kana nguva yakwana ndikuita nezvei gogo ndichavaudza kana nguva yakwana ari kundishurira moti handishuriri naimi pakusvika pakunditi ndikudyelana mukoma godhoni stop it man stop it don't do that SIMELLY kuti nyaya tichainzwa kana kuti makutoziponda ndakutoda kunonakirwa ndakumira mani makamboda zvinhu zvekunyeba zvonakidza sei hanzi ebvudzaituka mwana wake imi mukaisa comment kwaindikaisa comment kuti kwaindikaisa comment kuti kwaindichi mashura anoita mashura ane mashura chaiwo anyway anga achindishurira good news matiza ilive yachaitwa nguva iko andishurira good news dzauya idzi deizai evidence wacho natinzwewo naimi andishurira good news dzauya pamwe kwai ndikodana mukoma kutsvaga kusvika sai munhu mirai ndimboadresa nhasi guys aimbomirai guys chimbomirai ndimboadresa ndakuda kuda izvozvo odri imbomirai ndimboadresa iyi wait I'm on live wait maitawa ndiri palive maitawa vari kufona kuti dropa Key, what do you want? Kwai stepdaughter yangu stepdaughter say hello stepdaughter hello stepdaughter hello I'm the new wife of your daddy say hello say hello my new stepdaughter guys my new stepdaughter hello kwanzi muyuke mukureresa mwana because haazivi zvandiri kuita. She does not know what I'm doing. That's why I shouldn't kureresa mwana. She doesn't know what I'm doing. And ambogara guys. She does not know what I'm doing. That's why chiwoman. Kana nguva yakwana ichazokudzai kuti ndaitei. Imbosiyai vaumani. Zvakaoma guys. Ndazoseka nyaya yacho nyaya yacho rega yapedze shungu. Hesmaitamira rega yapedze shungu ake. Nyaya yacho guys ndingokudza inini I tell you the truth. Hapana hapo nyaya rega yakambofara awana content nasandi zvatofaya onasi. Shapo. Alright. Awana nyaya yona sambofarawo. At least nasi content yanga iripo ya Melly. Nasafamba nekombe ya Melly but guys ndega ndingokudza ekuti zvese zvataugwa ina handizvizivi. Whatever she said there kunyepa. That's my comment. Whatever she kwai chidzokera iyi hanzi chidzokera kumba mai wekani. Nichadzokera. No. Nichadzokera but nenguva yangu semawira ndakaita ndoga. Ndichadzokera ndoga. Andiudzi kupa kudzokera. That is kana ndichidzokera. Ndichadzokera ndoga. Zvokuti ndakayabvuchengeta mwana, ndikuchengeta mwana ndiri kudai. Aiwa it's none of anybody's business. Mwana waito ndo best friend yangu. Mwana yake kana story point ndinotofa. Hani mukutona kuti zvo titori tu. Titori tu abereki vake vari kubasa. Saka titori tu ndo shamwari yangu iyoyi. This is my friend. Ndikatoita stress because nesha zvane ndichitoita. Anoona. She doesn't know what I'm doing. She will know. Kana nguva yakwana. Anoona. Imikana makazvitarisa guys mutesa yeye ungari Mukoma Gordon is my brother. He's my manager but he has now became my brother. Mukadzi wake anotori many long ndo itori shamwari yangu manje mukadzi wake. Itori friend yangu. My Gordon muzovabvunza itori prayer partner yangu. The wife is a prayer warrior. I'm telling you this guys. Kunanda believer, vada believer masiriri mo believer masiriri. And the wife is a prayer warrior. Oh, what she does. There's a church. Perform Rakan page 2. SIS MELLY diaries. Madzoka. SIS MELLY diaries. Na kwa ipaita kuwaka. Kwa mkoma SIS MELLY na mkoma Gordon. Kwa shatagwa ku live ya love. Kwa saka nini tukujola kwa saka nini kuchengeteswa mwana. Na mkoma section. Kwa saka ndikuchengeteswa mwana kunoku.
kondodzokera nini kuAfrica ndiri muroi zvimwe kwai kudii kwai ndiri kuno kundakatumira evidence 50 rand ndimi unonditumira mari handitiziva meno makamboonawo here akanzi evidence here kana nhamba yeSouth Africa yamakatumira 50 rand kuti atuke Ravenous kana ndichinguri ndakauya pane kumagodheri makamba wachifanirwa na evidence here saka guys chinzo haika guys handei kunyaya yedu right kwai ndiravhesa ngaita life yake ndafanira kuseka ndipa kutaka kwai makaita makuwa saka ndichoti makuwa kupi nokuti pana pa vanhu vanongogara kudzimba dzavo makuwa acho takamaita nani zvekupizve saka ndangoti ande zvekunyepa makuwa zvipasitaka kubuda nyaya yamanje idzodzi ndabva ndangotiwo amen right kwai zvakawanzi mupurisa togwa nemurume nemupurisa musikana murume chero akaenda iwo nemurume here Loveness hauna kana murume ungori nechikomba saka murume kana akaenda agara ninge achida kutoenda neni ndongotsvagawo chikomba iwo uri kungo nechikomba 1 saka kana akaenda neni ndongoitawo kachikomba nai guys handisi zera rekunyengwa i ndongonyengwawo nai kana munhu akaenda ungamubate ungamusungirira kana atodanana nevanhu koko handizvozvo ngadare newe kokoko ini ndongoitawo yandoda kana nda ngonyengwa kuti ndongonyengwa handisi hure kaini guys hanimona handisi hure rekuti nofamba richingodai kana kanyenga murume wese anongonyenga kana kanyengwa saka pane pandingamusungirira kwai the problem zvinoenda muchikomenda indokomenda kwa evidence ana mhosva neni evidence ana problem ne handina problem naye saka ndokomenda ndiregerei komenda handina kumubloka kaini evidence aiwa zvangu kana regai chose address kwai ndinoendirei kwa evidence saka ndokuudzwa kukuenda nekusakusaenda ndodzwa kuenda nekusaenda ndinoenda kwa evidence because hana chikureti neni evidence anachakandikanganisira haana evidence kana ndomboita live achindituka ini ndiyo andozombhadhira mari kuti tuka ningi ima hamuna evidence achinditira malive imi guys hamuna mbozviona ini hamuna mbomona evidence achinditira malive imi ndozomugona makambondiudzei one socialite ramunotrusta mirai ndichikuudzai pasocial media pachida kurarama zvakanaka guys usaita ufriend neany socialite ina handina friend nesocialite ndine ukamba nazuva but nazuva tinogona pedzana 2 weeks tisina mbotaura hanimona chiimagina in let alone masocialites ini nekuziva kufumburana kwavanoita uku guys nyatsotaurayo chokwadi nekufumburana kwese kwavanoita uku ini ndobva ndatonyatsonotora mari yangu kuti ndakunopa rimwe socialite tukaningi anondifumbura kamangwana anondifumbura mangwana ngataurai chokwadi kandi ndangokutarisai chimwe chinhu munyatsokusvinura hanimaona imagine ndotosimuka kutoti ndichamboenda kunodiposta mari yanhingi rimwe socialite kuti kwaituka ningi kune socialite ndiudzai socialite riri loyal apa imbondipai 1 socialite riri loyal rekuti unotrusta kuti ndoda kuti kurituma ndiani handitambi magame akapusa udarei ndiite zvinhu zvakapusa udarei handina socialite ndopindira muinbox nichinyeya rimwe socialite kana kutaura kuti anybody kana kutuma munhu hanimaona because ndotoziva kuti hakuna socialite riri loyal kana content yasvika unoshandisirwa izvo zvawakataura secontent saka I don't do that. I don't play those kind of things. Kwai mukadzi wekugonda akakomblena kuti magarisa kana akomblena achaudzai nini audziwe achaudzai nini kuti magarisa zvinhu zviri zvandiri kutoita kuno ukauku mukadzi yeye ndiye munhu akutondibetsera zvese nda kutondibetsera imi guys munozoti kuno kukuka kuti amuzivi funzai maitawa mucomment section sivangu vari mucomment section ndogona kunonogara kwasisi vanguko vari kutondida nguri vatonetsa kuti unoyarini uri kuyari nhai weta nguri tamira vabvunzira mucomment section but because pane zvandiri kuita hanimaona ndikangosvindauko ndakunotamba ndakukuluza focus ndakauza kuti ndiri kuuya imbomiraini pezvandiri kuita pane zvandiri kutoita ini nemukadzi wegudhoni wacho pane zvandiri kuita saka manzwa kafeedback mainzwa kandoyamba muchida handiti ndiri kuita nezvei ameno hanzi nyaya yacho chinja tove kuvana nekuvarume ameno varume ameno anotozvinetsa nopenga masiriri uyo achingobuda masiriri ameno anozodza bhaketi kana kuti kudii ameno mukadzi mukuru aramba kukura ngaasiyane neni nai ngatinyarewo nai apa timbotauri nezvake hatakana basa naye ndiye munhu atisingatombofungi kana kucheuka because inseni angu haana chanotomboeda value kana chekuti ndingati ndakandodzidza chakati hapana handitooni zvaanoita because handi haasi papeji pangu haasi papeji pangu guys chero ndikada kuhura nhasi cheko do I have to explain to anybody? It's my business. It's my business.
ndikafunga kuti nhasi ndatofunga ndadoda kutogara kuno ndakutohura, asi kana ndikafunga kuhura ndimbohuri naGordon. Guys, Gordon ihanzvadzi yangu, ndototsvaga mumwe murume kunze kumumwe murungu wokuhura naye. Handimbofi ndakaura nehanzvadzi yangu, hazviiti. Chero zvodini, handifi ndakahura nehanzvadzi yangu, chero zvoita sei. Ende handifungi kuti naiye angandonditaza neziso rakadaro. I don't think so. Kuti anganditaza neziso rakadaro rekuti SIS-MELLY vakasi hazvitomboiti, hazviiti. Right. Saka anyway guys, nyaya yadisturb yo. Enda ndatongoya kuzokudzai kuti pane good news dzaitika makuseni. Asi abva atondilusisa focus mufunge. Atondilusa focus. Guys, ndichiri kuno. Manzwa. Ndichiri kuno inini. Chibvai matoudzana shoko mudzane shoko muspread. Andichika ndichiri kuno. I am not going anywhere anytime soon guys. Ndichiri kuno. Pano ndogara kwandoda. Ndingada kugara pano, ndingada kuenda kunogara kuDerby. Ndingada kuenda kunogara kuBirmingham. Ndogara kwandoda. Hani muri kuona. So pano guys, pane zvandiri kuita. Hani manzwa. Pane chikoro chandiri kuita. Izvozvi as I'm talking to you guys, ndatove ne18 certificates mufunge. 18. Saka munhu anotondibatsira izvi ndivo mainini. Mukadzi wangu maGordon mufunge. Because ndine mamwe maplans angu. There I go. Mamuda kuziva kanda kuchikudzai. Ndatove ne18. Hani muri kunzwa hazvirambidzwe kuita chikoro. Ndochandiri kuita mufunge. So remember to mozati nyaya iyoika ndandichazosvika but ndandichaura right regai ndidzokere panyaya anditi regai ndidzokere panyaya ndichasvika ipapa pandoda kutaura. Muzati ndichiuya ka ndauya ndisingazivi kuti kune zvinhu zvakadai zvaitika mastreet because andimo mastreet masivano. Handi muri kuona. So chiri kuitika ndechekuti guys ndamuka makuseni kuine good news zandandisingafungiri guys. Andi ndauyawo ndikati regai ndiye kuzoshiya ndicheye nemi anti good news zangu zandauya. The best news ever. Right, here is the story guys. Pandakauya kuno ndichibva kuAfrica. Guys, I want to tell you the truth. I came here for a function and it was a holiday. Hani muri kunzwa. Visa rangu ranga risiri short term visa. Hani maona handina short term visa, ndine visa rakareba. Saka ndinogona kugara pandinoda. Handimoona. Inini semunhu mukuru ndichiya kuno. I understand kuti kunonzi. Remember kubva tiri kuAfrica taizviziva kuti taita malive nori kudiaspora chitiudza kuti kuAfrica antika kunoningirira kuUK kunonetsa kuchengeta vanhu, things like that. And muri kuunderstand. So ndakatobva ndichitoziva anoona kuti kudiaspora kugagwe nguva yakareba zvokudaro anoona. But ndasvika kuno uku inini guys ndine vamwe vanhu, ndine team revakadzi vamusingatombozivi. Marichi Mbinga ari muno. Munoziva here kuti guys ndida kuda kuchikudzai zvanasingafanira kuti ndikudzei. Munoziva kuti guys kugara kwandinoita even pano, do you know kuti ndichita zvandiri kuita izvi, do you know kuti pane mari inotobviswa pana papa yekutenga chikafu yavanoramba mukoma Gordon ndichitora zvenharo ini chinotenga chikafu ndichena chomba. Do you know that? Here I'm saying it on live. I was not even supposed to say it, but I'm saying it because ndiri mai ndino vakare satauya kunoko taitoudzwa kunzi kudiaspora kwakaoma nyaya dzevanhu kana kudii. Anomaona nenyaya yekuti it's something that was planned kuti ndauya tagara pasi SIS-MELLY toda kuti mudai we want to toda kuti paupenyu mugozorangarira kuti kune rimwe timu revakadzi rakakuitirai zvakati nezvakati. Muri kuona ndikati but ndandisina kuronga zvikanzi no hazvinetsi. Pamanga makatengera tiketi rangu ngari ndakadzokera kudhara, ndakatenga ngari ndakadzokera kudhara. Tisu tichari chinja rakachinjwa guys. Hanzi mazano masviba no pakamera pandira. Hanoona zvikanzi tisu tinotochinja tiketi iroro tichisa date kusvika pamunenge mapedza zvamunhu zvatiri kuda kuti tikuitisirei. Ndakuchikudza zvandisingafanira kukudza iko zvino. Ndaida kuzokudzai izvi ndari kuAfrica. But nenyaya yekuti vanhu vanenge vachida kutsvaga kuisa tikuri kuitika nezvei haisi secret. It's nothing sinister. It's something, a blessing riri kutoitigwa inini. I had to tell you. Antimaona. So after it was planned, I then said, okay, fine. Do you know kuti guys, mirai ndikudzei. Do you know kuti guys, one of those ladies ne husband yake murungu. Do you know kuti vanga vatsvaga apartment yekuti ndiende kunogara. Yanga ichinzi inobhadharwa 6 months in advance. Do you know that? I am ndikuda kuti muone zodzo randiri kutaura ndanga ndaya kuzokudzai. Kuti ndine zodzo rimwe randisinganzwisisi kuti nyangwe nenika Mwari ndofunga zvandinoita izvika izvi. Andizi kuti zvinobva nepapi zvene kuti maitawa vari comment section, my sister she will confirm this.
somebody anga ati ndoda kutoende zvikarambwa mukoma kuti vakati no nemudzimai wavo anditi I am the manager. I love having her around. I had to ask many nongo mainini, are you really sure about this? Guys, apartment ikavhariswa vakapiwa mari yavo back. Ndingade ndine apartment yangu ndege kwandinenge nditori. Andimuri kunzwa. But zvisinei kune zvihombe zvakagadzirwa zvandisingachatauri ndatogumira ipapa. Pane zvihombe zvakagadzirwa zvandisati ndagona kuti ndikuudzei zvichiri kugadzirwa zvandiri kuita. So ukavengwa nevanhu nechikwata chevanhu 20 inini zvandanyatsoziva 10% can be against me but 90% is with me and that's a fact. Inini ndatoyazongokuudza kuti guys munoziva kuti Mwari vanochinja maplans. Mwari vanokuchinjirai maplans ekuti newega unoshamisika kuti ko plan yangu yachinja sei. Ndakataura pana machiti guys from here tukwenda ku America, you remember? Ngiti from here we are going to America. Tasvika kuno kumadzimai ebola akati no tikuda Australia, you remember? Hanzi Huyai you look after you. Ndichauya ruru hanimona tikati tikwenda kumadzimai vakati no tuda kuenda ku Australia. Team Australia akati aiwa isusu we are ready to host kunoku unbole next year, right? That had nothing to do with me. Vakadzi vakuronga zvinhu zvavo vane mari dzavo vada kuenda ikoko. Inini maplani yangu chodenda chida kuenda kana tukupi ndaitoro nemama maplans akasane aya team yangu yekuesa indozvizana ndakavaudza kuti tikutenderera nenyika tichenda but everything just changed guys pandasvika kunoku because plan yangu yanga isiri plan yaMwari. God had his own plans dzavandisa mazviri mufunge guys. Chandoda ngokuudza ndechekutika pane zvihombe munoziva kuti ndikakudza I don't know where to start guys. I think probably ndichazokudzai kana zvinhu zvose zvanyatsopera zvese. That's what I'll tell you. A total stranger ukaita chakanaka wazviitira ukaita munhu kuti unongotukana nevanhu everyday uchingodai you reap what you sow. You reap what you sow. Inini I once did all those mistakes in the past but I rectified and from there I'm seeing the hand of God. The hand of God. Munandiitira zvandiri kutaura izvi guys is a man, a family, murume nemukadzi wake, muri, family. Guys, ndichazokudzai, I will tell you. But this, hanzi munogo, aiwa. But munoziva kuti chi, tikuenderera kumberi. Mwari vakanaka. Mwari vanongoshamisa. So sometimes ndanchitombozvibvunza kune vamboverenga mastatus angu ndofunga mamboona ndanyora makusense nchiti I think Mwari inini I don't deserve minamato yangu chaiyo handisinyatsonamata zvoku handisinyatokufadzai but still munoramba muchingondiita zvinhu zvihombe zvakadai. Rekaini boblock anonzi brigadier tatomubloka regai aendi andimaona ighost futi regai aenda tombloka kwanzi my plans are not your plans. My plans are not your plans but Mwari ndo zvavanoita. So Mwari ndo zvavanongoita vanongokusimudza. Ndogara ndichikuudza kuti guys kuna mwana anofunga kuti vari kuwachi saka vachitokukava unokaviwa kukaviwa kunokandigwa uko guys vachifunga kuti tiri kudaidaika amechada aiwa nditotaura handitauri vobva vakukava kudai vonokukavira uko andimaona vachinokukavira munyika munuzere huchi nemukaka. Zvino panichazokudzai saka vachaita sei panichauya nenyaya iyi vachaita sei panichazouya ndanyatsotaura vachaita sei after saying all this nonsense and rubbish vachitaura zvinhu zvisiri izvo vachaita sei. It's wrong guys kutaura zvinhu zvisiripo zvinhu zvokunyepa. It's wrong. It's wrong kutaura zvinhu zvokunyepa. Loveness unoputsa dzimba dzevanhu. If my husband can hear kuti iwowo kutaura kuti hanzi ndinovatana mukoma godhe mukadzi wavo asipo uri kubuilda here hausi muroyi here. Are you not a witch? Are you not the biggest witch so far? When you say those kind of words you never saw me haunambondiona you know nothing. Mukadzi mukuru akaita sewe zera rako woburitsa mashoko akadaro palive kuti vari kutohura nanhingi naGordon. Do you know Gordon? Do you know Gordon? Okay fine une beef neni
ko mhuri yagodhoni kupinda papi? Une beef neni? Taura neni, talk about me. Ko mukadzi wagodhoni nagodhoni vachivapinda papi? Vari kukwana papi? Hausi uroyi here, because this will affect mukadzi wagodhoni. Hauna kufunga, you think kuti ukwachisa inini, you involved murume umwe munhu. Anti zvinhu zvako zvauri kufunga, mupfungwa dzako zvauri kunyora, zvinhu zvokuda ameno, I don't know your agenda or your plans, but you are in devil's advocate. Because mukadzi achazvinzwa izvi nezvinhu zvisipo. Watadza kunyatsofunga zvakanaka, because you are involving vanhu. Okay, the so-called husband wangu, do you know him? Unomziva? You don't know him. Wakambomona pa social media, umuone. But you are dragging him. Zvinhu zvisipo. Zvinhu zvako zviri mutsoro mako zvokunyepa. I hope you are satisfied now and you are happy. Loveness. Ndinoti Mwari vakuitire zvakanaka kwauri ikoko. Mwari chaichaiwo vekudenga haiwa vakuvhurire zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Nerimwe remazuva vashunudzewo maziso ako uonewo light. Nerimwe remazuva nyasha dzandakawadza takashanyirwawo nadzo isusu dzikushanyire. Ukaona uchiri kuudza mumwe munhu kuti chakada sinei newe, une problem ndiwe. You have a problem, my sister. Sit down and introspect. Une problem. Sit down and introspect. 1 minute ukutaura about Mwari vakadai. The next minute you are coming and contradict yourself. Talking zvinhu zvisingaiti. Talk about me. Sina nema families evanhu. Talk about me. Sina nema families evanhu. Hausi waiditra live yemanikikiri yekumdhenge uko. Uchiti zvikudestroy one. It's exactly what you are doing. Ndo zvauri kuita. You are dragging my nini munyaya idzi. You are dragging Koma Godwin munyaya idzi. You are dragging my husband who's in Africa munyaya idzi. Zekunyepa. Simply because you see me go. He's my manager. He's my manager. That's because you see me going around with my manager going kwa chenge tida kuenda. He's my manager. And atisanganise business ne pleasure. He's my manager and he will remain my manager. Kusvikira tazokona nawo maybe nedzimwe nyaya dzedu. And imbofi ndakadzikisira zvakadaro. Denda ndiri hurera unofunga kuti ndiri Loveness. Ini munhu akaita seni ndakangofanana newe. Tiri mapublic figure tisa zvinetsi kuwana. KuAfrica kunyaya dzangu dzichihurere dzakatobuda hobho kuti nhasi vaonekwa pakati vakavachana ningi. Mangwana vabatwa vari pakati, but ndofunga kubva munganditukira zvimwe hamunditukiri nyaya dzichihure. Because there's never a day. Ndiri public figure ngamwenda chinhu chinotoonekwa, chinototaugwa. Uri mharadzi, Loveness. Handisitombori kugroup renyu. I'm not in your circle. Please respect other people's homes. Leave me alone. Go with your wickedness. Leave me alone. I've said my piece. Andipupe furo kana ndichikutaurira. Ndinotaura zvakanaka because I'm seeing kuti pane zvauri kutsvaga. Uri kutsvaga zvauri kutsvaga kwandiri, but uri kutadza kuzviona. Une makore uchitraya. Remember you declared in the last kuti we are ndikumbirere gerero. That I told you I won't do. Chero zuva rikabuda nepasi rikanokwira nyura mudenga. Andikukumbirire gerero kuti wakoshei, kuti uri ani, uri gomo ripi rinonzi Loveness. Unoita nezvei? Ndakambodya kumba kwako here? Ndinokuziva here? Unoitwa sorry yei? Yei, when you are the biggest bully on social media. At your age, you're not even ashamed bullying, going around bullying vana vadiki. You should be giving advices to vana vadiki, how to empower themselves, how to become like, so how to become a rich mbinga like you, how to go on in open you have, but you are busy dragging them into your dustbin, into your mess. It's wrong, Loveness. It's wrong. Very wrong. Vana vangade vachizara muinbox mako uchidhila nenyaya dzevana uchibatsira vana, but ndifunga kuti kune mwana 1 angada kuuya kana mukadzi cheche angada kuuya kuti apinde museko yako achiti ndauya unti ndidambudziko rakandibatsire iwo, because that's not you. Ungatotora nyaya yake iwo ukatoita live nayo, kuita content nayo. Ungatotora nyaya yake ukaita content nayo. Guys, mbondisiyai, sometimes we need to talk this. Animona. Handina sorry, ndai munodzosera shoko vauya neshoko kuti kwanzi chero Jesu vakadona vakamira apa. Chero zuva rikabuda nepasi zichinonyura mudenga. Chero rikabuda neuku chinonyura uku. Chero kuchinzi kudi ndingatoshanaenda kunoti handizi ndiyani wanikatoti sorry ameno ndikatoti ameno kuna Loveness never, because handina chandakakukanganisira.
You just have your own beef. Unongondimaka for the why, I don't know. I don't know. Yet trade chandinoziva inodya muridzi wayo. Go on, move around. Wakasumudza hatred yako iyoyo ichadestroy iwe muridzi wayo akaitakura. Iwe wakaitakura unofamba uchispread hate everywhere. Chaunogona loveness kubva zvakaya pasocial media is to spread hate. Every life that you do, you are always shouting, you are always talking about other people. That's what you do. Ndosaka inini ndakati dustbin bin, because I don't learn anything from you. Hauna chinhu that tingati tinodai hapana. Hapana. Every life that you do is to attack. Unobvunza vanhu makuwa, unobvunza makuwa, unobvunza vanhu, unoda kutonga vanhu. Uyai pano tizokutonga makuwa. Ye zvazodai, kwai wazodai, kwai wazodini, iwe kwai wazotengesa mastenzi, kwai wazodini. Uyauti uze, who are you? Who are you? Who are you? Ina handidhakwe zvokudaro. Handidhakwe. Ndodhakwa nemuya mutsvene. Ndonondidhaka. Try that, my sister, it might help you. Chimbota uchidhakwa nemuya mutsvene sonoti zvinokufadza. Unouya pasocial media uchinakirwa zvokutodaro. Zvokutodaro uchitamba netimu rako rinokufollowa zvokutodaro pachitonakidza. Muchita nyaya dzenyu zvichitofaya. That's what I do sometimes. I come here ndakadhakwa nemuya mutsvene nemadhairi zangu tichitaura nyaya dzemujolo, nyaya dzekufara, nyaya dzekudi zvichitofaya. Pasina munhu anenge achitotuka munhu. Pana papazikanwi nembiri yekunzi vatanga handei. Handei vatanga kunotuka handei tinoona sipari kutukwani. Pana pasikamwi nembiri iyoyo. Panozikana nembiri yekuti tikatoita tinotaura nyaya gowa racho razoshamisana siranzi tiri kutaugwa rinobuda newe. Guys, imi madhairis muri pano, how many of you talks to me kuseri mazano nditori inbox yangu itori business team UK. Nyaya dziri personal. Dziri personal dzane nchidhila nadzo nyaya dzavo vakawana kutungira mutoro. Pana kamboza nyaya yake ichibuda. Zvimakuwa emasocialite aya musandiinvolve guys. Muzodudza guwa rangu kana nyaya yemunhu anenge akauya nenyaya yake achinditrust akandiudza yabuda ndora muzoti guwa iroro. Ndo yamuzoti guwa iroro. Kana dziri dzemasocialite kuplease ndiregei. Ini ndotakura nyaya dzinorema mune nyaya dzinorema. Dzinorema. Love you too, Shumba Zim Digital, how are you? Ndinotakura nyaya dzinorema dzevanhu. Never a day ramakamboza chinzi munhu achiti simeli nyaya yangu ndasunzwa ndakubvunziwa kana ndatogwa kunzewo kuti munhu anenge atoti postai nyaya yangu ega. Usandise, don't drag me mumadhaka ako loveness. Andisi level rako. Iwo uri level rekumusoro kumakuwa ikoko kumusoro ndo kwako. Indisiye ndigare ndiri level repasi. Tisu vaya vakashoreka. Tisu vaya vasina kana nebasa rese. Vasina kana life vaya. Tisu vacho. Ndini uyu yokutoona. Titege ndigare pasi panapa. Iwe gara kumusoro ikoko ndigare pasi. Titege ndigare pasi. Zvisinei chimbotraya kutsvaga Mwari zvinokubatsira. Umbosiya kutsvaga nyaya dzevanhu, kutsvaga kupoka vanhu, kutsvaga kudena vanhu. Chimbotsvaga Mwari. Ndofunga chokwadi ndakuudza nemuromo wangu ndega. 1, Gordon is my manager from 3 years back. Is my manager. 2, kugara kwacho kwarufungwa ndagarisa munomuka. Kune zviri kutorongwa zvizhinji. Uchitoona ndakatodai. Vanotoramba kana sendi panore kudai ndotoenda zvenharo. Ndinotori netimu rakadaro rinoburitsa mari dzakareba kuti ngakunotengwa chikafu ma300 cheko. Ndinenge mutenga chikafu kana dai garai kusvika mapedza. Zvatakati mugarire. Then you want to come and destroy that. No, you are not going to destroy what God has started. You are not going to destroy what God has started. You are not. No. Kana peni ya don't say kuti pisi yari because andina munhu ndadena ndatongoyawo nchizvira live yangu pana pa then boom ndakunzwa ndaitigwa live. Ndakambondiona kumapeji evanhu makambona nchikomenda even zviri kuitika mastigmas vanhu makambondiona nchichikomenda. Ndakagarirwa pasi guys, ndauya kuno kune timu rangu vakadzi ndakagarirwa pasi guys. Ndosanzvina kuti mazano handikomendi ndakatogarirwa pasi. Okay, drink this. No. Kwai kuemisela mchizvikinzasani vanhu asina basa. Ndazvienzanisa papi, ndazvidzikisira papi. What did I do? Naisandra, what did I do? Andi ndandiuya pana chiti good news. Mukaya mukatenga kutaura zvimwe zvinhu zvamunotaura zvimwe zvinhu zvinobata especially kana muchipinza mamwe mafamilies asinei nenyaya idzi muchinyepa zvinodestroya mafamilies evamwe vanhu. So if I ndimauya mukanyora
and I respond anomuda usachokwadi kuti shuwa ndodana nagodhoni wacho here shuwa ndagarirei kuno ndamutelling you futi makuti andisenzvidzikisira saka ndifanira kudii ndozvokunetsa kapenya kuti masocialist acho ari kuita noise inini handisi kuwanikwa ndiripo saka they want to drag me there also guys zvimwe zvapeji rino iri guys handina kusimudzirwa peji nemunhu takavhura peji tikatanga peji tiri tega tiri I think about we 50 or so takasimuka tega papeji rino iri nemadhayari zangu akatanga pano ndo maziva hatina munhu akatisimudzira papeji rino iri never takasimuka tega isisi takatosimudzira vanhu vakawanda papeji rino iri saka anofamba achitaura dhanzi akatisimudzira papeji rino iri anonyepa anotopenga brain vandakatanga navo vana milime wavo tichitanga vanga varipo vanotoziva vana mastokoza vanga varipo tichitanga peji iri they were there kuti takatanga tiri vangani tichikura sei hatina munhu akatisimudzira isu takasimuka tega saka vanozoda kuti ambiri dzekusimudza vanhu unondisimudza uri mwari iwe are you god unondisimudza comment section zvenhai jose comment section izvi pamurombo pacho panozonyanya but anyway guys zvapera tari ndinovukazi iwe tari kokuzonyeba usazondibata indava tina zviri sei sei saka chinoitika ndechekuti guys paupenyu chine mamisheni akasiyana guys stop chasing after your dream and stop chasing after your dream guys zvaunoda kuita but sometimes kana if god allows you kana if god changes your plan in between paya pakufamba andimaona paya pakufamba allow god to do it because mwari anokuita yes Catherine mwari anoita zvimwe nenzira yavo animaona mwari anoita nenzira yavo animazviona mwari anoita zvinhu nenzira yavo saka nani zvandanga kutikudzei but I'm sorry guys kuti along the way zvazongodistebekawo nekuti comment section yawo yakatanga kutaura ndasingatombozviona ini tatobloka matogona tatobloka saka guys ndandatoya kuzokudzai mwe life saka iye auya zvabva zvachinjwa ansisi nditsvagirei kosi zvangu senai nevane mbonzi animona saka chi ndozvandananga ndizokudzai then boom I did not know kuti ndo zvinhu zvazvitoriko kumastreet conversation bva yataura saka there you go zvinongozochinja so saka sometimes ndamboti chi allow god to move saka ndatangobvumirawo mwari apa kuti vatenderewo tingotaura zvavachida ngotaura because panga patove neimwe nyaya isipo saka guys ini chiregai ndimboinda zvangu guys regai ndimboinda ndimboona taufa semunhu wahouse girl so mirai ndimbonotanga kugadzira usawo kuti ndichibika handizivaona regai ndichiona say hello. Hello. Say oyo. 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 I got something. Say, it's a fita. Mommy. Fita. Fita fellow. but watogona shabi because ndandisingatozivi matogona because anyway ndazongokudzai handii ndongokudzai ndazongokudzai the side of the story manzi wakachokwadi chacho manyaya yacho mazoitwa saka mimi zvakwamuri kuti motora kupi because obviously munenge muchitukirira kwese mukatukirira kuno moenda kunotukirira uko kana ukatanga zvane zvesita rangu munenge muri conversation muchitukirira kana mauya kuno uko moya hapana pamotukirira futi ndozvamunenge muchingoita handiti saka munenge muchitori it will be zvenyu wrong kuti mutonditukirira ikoko because mimi muchonditukirira zvinhu zvisipo memuchonditukira zvinhu zvekunyeba zvinhu zvisitomboripo zvinhu zvefeki zvega zvega zvamei muchitonditukira ikoko kuzoti ndikanyasira nyaya yande ndisina kuzara ndiga hapana pakaibata anoita sei musi weya havati achiti ndakabata juice havati achiti ndakabata juice imagine guys ndoita ndisaka ndichaya kuzara nyaya dzangu ndega imagine poita nyaya ndoriga kuuya nayo pano yopinda mumaoko ake vanhu vanoita pati guys ndokandichoti yangobuda rega ndinde ndinoga ndaudza vanhu vangu
zvakafanana zvokuti mukati madzimbe dzimba makanaka kungoona kunze chende zvadzakaita gaisa muzati kunohamba kunzati kune chete zvobva accommodation hanzi UK yemuramba chando yamuramba chando here ine here aiwa pandakagara mina ndimboenda pasi oyo pamumvuri pana ndakagara pashami pamimvuri ndakagara pamumvuri ka nhasi kwabuda kasuva saka ndakagara pamumvuri andikona pamumvuri pana ndakagara hanzi pane UK trip isina madrama yangu yanga isina yatotsvagirwa madrama wena yatotsvagirwa madrama ganimbogara pasuva kuri kuti ukadai tomboenda pamumvuri tobva pamumvuri tomboenda pasuva kozi kuri kuto taudzokera pasuva na tombogara pasuva kozi right zvakaoma guys zvakaoma but anyway shit happens saka guys ndakuinda ndika ndozokubatai time hanzi zimbama yafather diary zimbama but mazana vanenge vari timupipeline yekuti tikurambana nimaona tikusiyana tikurambana saka still kana ndasvika ipapo I'll come back and tell you the final chachai ndodzoka ndichikudzai ndodzoka ndichikudzai panapa zvakafamba so mosera bo guys andika bless you.